Isu tadzingwawo pamba pedu naLandlord mushure mekunge Tauraya Nyoka. Chaitika ndechekuti vana vanga vachitamba semazuva ose pasi pemuavhokadho uri pakati pechivanze. Saka vana vabva vati nyoka mumuti, tikabuda panze, bhati nyoka iya yabva yangonyangarika, tikazongoona yava pazasi pesingi patinosukira ndiro semaroja. Saka nyoka iyi yanga yazvimoneredza pamapipes, tazopisa taya pasina nguva tikashaya kuti nyoka yaendepi. Zvose zvichiitika izvi, Landlord vanga vari kuchechi, but pavangodzoka taona vakakwatuka ruoko nekutsva, vakapopota kuti abatidza moto pamba pangu ndiani. Mose by 1 January out pamba pangu, tamboti zvimwe kuda kutamba, asi kwazotoya mwana wavo mupurisa akatikumbira ruregerero. Asi akabva ati, ndinokumbirawo kuti kusvika musi wataurwa naamai vangu, munge mabuda payadhi pano. So usiku huno pane umwe muroja azoona nyoka iya padhoo pake. Patada kuirova, Landlord vangobuda vachiti ko zvamuine nharo naimi, kasima nditumwa. Vabva vatora patapata ravo, vakabva vanakura nyoka iya, vachienda kuseri kwemba. Vabva vatora patapata ravo, vakabva vanakura nyoka iya, vachienda kuseri kwemba. Imi zvanga zvichityisa, kobra iyoyo kana kumbosimudza musoro kuti ivarume, kana kumbofutisa pahuro, zvinoita kobra zviya. Vachinakura kudaro, vanga vachingoti munoziva tapererwa kushayikana neremuromo. Hamenowo kuti mwedzi uno zvinopera mushe here. Tibatsirewo guys kuti toita sei, because izvezvi zvatina kana pekutangira kuti tokwanisa kubuda izvezvi here, kana kuti tongomirira kupera kwemwedzi kwakataurwa ikoko. But nyoka iyi hatisi kuziva kuti yazoendepi, yazongonyangarika paya pavainakura amai avo. Saka tibatsirewo guys, nyoka iyi ingava nechekuita naLandlord vedu here ava, because ndatoona kuti vanga vasingadi kuti tiiuraye.